Zinoiteni. Kukumakira mari yako mudare. Zinoiteni. Azviite. Apa mai manje. Makabva kuspenda mari. Makabva kuspenda mari mudare. Taurireka. Aiwa hatizokuitei. Aiwa mutori imwe mudare smaili vacho nevavende zvinhu zvabuda. Kwakurarata. Munenembiri kamudare. 10 million. Munembiri. First millionaire in Bari. Zai mudare marata. Muzvezve. Ndakutaura kuti ndini ndiri wofraud. Handisi kumugaba. Muzvezve. Ndinomudara fasi. Titaurire iwewe. Moresa Mohammed. Vari foreign. Wakuseka. Moresa Mohammed muzvezve. Salafe. Moresa Mohammed. Muriza BVN. Ayi wakadai taurisa kazvine power. Zvine power. Promoter kurwadze hero. Ndakatara kumukomana parati yakakwara ku. Morisa kama ame kunzvi. BVN. Promoter kwa mali. Yeah. Ndokusiya. Namamzi. Namamzi. Okay. Ngo nonzani manje. Zvezvi. Kostara kuja. Madmobile. Wesley Gorigori. Yes sir. Wesley Gorigori. Namzvezvo. Namzvezvo na 10 meter. Ndinoda kuri pa internet ayimbokuya. Greetings. Vajai vakindezvo. Tozovengwa sitikataura izvo. Ndinotaura. Nevana vake zvese. Wakurova marato. Tiza kuti gari. Jonis. Inda uchikwenda munyama ne video. Zaka wati chiko balbi. Unovengero chii? Unoplatwa. Unovengero chii? Ukataura, hanzi wataura inini. Wakambotaura mazite. Ama, yangotaura nyadzi vanhu zviriitika. Zvishamwari dzangu hanzi wakutaura inini. Saka inonetsa, tichada kuplata. Hatichadi kuplata. Goromiko, zvezvi ngamboplata. Haana mboplata, angachiplata zvipasi. Nai, uplatira pasi. Ko 10 meter? Aiwa. Goromigo, chindoona. Ha, 10 meter, inda kuramba kutaura nasi. Sadaro, Goromigo. He? Ha? Makuramba rata. Harunyeka. Kana. Ndi munyara zvedu, asi ndinonetsa maningi zvedu. Handiti ka? Chere ndiziva zvatsikita pa upenyu. Bati pagore rino tikufa nenzare. Pane mwana akaroorwa akabva last season. Kupi? Patini penyu asi baifarwa. Ha, mwana wangu ari kulandana. Mwana wenyu ari kuLondon? Mandi. Mandi. Sakanotokuonaika. Vanotokuonaika pavidhaji. Aiwa kani mudara. Mudara vakuti sechi. Takazvinzwawo pashabhina. Nanyuteni. Nanyuraiwa pashabhina. Nyudzaka mwai modorumbo. Nyuteni ndakanwa wawenyu. Aiwa ndiakatova nyaya iyi akaisiwa. Handina vezotenga wawapo. Saka plus kuti ndakaona ka pane motikari dzakawandawanda ka ndakati mudhara atenga vhuzhi here rati Madmobile ri kusekerera rikwatakwata tanoziva kuti mahwani mahwanei futi vanenge vasviketa mukuru akamarata mudare aiwa zviite Goromigo ukuita sekwe ko muzvezve futi ndepausutaurisa asi une hongazi iribo nai wakatyoka zviri kuite ndiyoyo ha saka ko mafese edu muna sekendi vamhoreseka vari foreign murwizi ya viga murwizi. Yes, yes. Actually, I mean, that you look at what you say is indeed. Big up on Martin. Yeah, Martin Monera. Martin Monera. Who will be Martin? Ma... I'm not going to borrow a job. Okay. Nani Wood. I'm going to go to the house. Na Freddy. I'm going to go to the house.
Zvinonetsa kuti umhorese munhu waona uchitanga kumutsanangurira kuti ndiwani isoso. Kwava kukete? Vachambotiketa. Pane zvikati pano vasina kuonana zvekutiwana vachambozivani. Zvekuti kana ipapa vachatombondiziva vachitoona ipapa vanenge vasingato. Vanenge vachitoti ndiani kwe? Taura zita rako. Tafadzwa wepapi? Mbare. Panambani? Munani? Muna second Mbare. Yeah, good one. Vati vanhu vachatiketa kwaze mix up. Hapana mix up. Havazviketa kune makongo mani kakuna seven. Vachatombosiya. Vakawandisa. Vaitoshayirwa mafia tsipidzi. Vakutoticha. Handidi? Vatofarira kuti magaisi vakutokwata saka. Kumhoresa unototora nguva. Handidi ka? Kumhoresa munhu asiri kukuziva. Taurawo. Saka hama wai. Back to muzvezve zvakare. Plata ka dread. Plata mhoresa hama dzako kekupedzisira very fast. Uchitaurisa. Sandra, Vivian, Mams, Onika. Nomsa. Right. Nevana Vivian. Handika. Mpadzi wake zvese. Nyatsozvisimbisa. Yes. Ah, wazvisimbisa ka. Nofa zvisimbisa. Nemfana wangu anonzi Dudu naNamukanganwa. Mfana wangu anonzi Dudu. Mfana wangu anonzi. Tikukuziya Dudu. Je, wandotoda kufara ma sister. Iwe kai.
maita bo boys zangu mzesho waita bo rasta maita bo no fast alright na dudu ah bo bo kawani.